tenderana sana. Rana baba first. Anditi tenderana baba. Orisa pana. 1 minute. Tenderana baba. Amadzimukadzi. Tenderi amadzimukadzi. Why? 2 meters. Ewo imuraiti mamukasenyi. Mushadinse. Iri right. Uri kuita nezveiko ka? Pane ma-measurements andiri kuita ekuti panogona kuitika muchato. Hozi. Saka ndiri kuita ma-measurements ndichimaka pachazopichiwa matende in case pakaitika muchato. Because relationship yandiri ka pane zvandiri kutarisira zvingangoitika nokuti mafairo airi kuita ka. Uri kuri muchato wacho? Andinoti kune muchato. Dati kunogona kungoitika muchato because mafairo ari kuita relationship yacho ka. Apa ndiri murudo chaizvo. Ngokuti yaine makore mangani relationship yacho? 7. Aiwa B. Mati Ati yaine makore mangani relationship yacho? ine 3 days takadanana kusera kwazuro. But mafairo ayo shoka. Ndona soti panogona kuita muchato. Giza aripo. Giza abuda makuseni. Anga achiti anozoguma 12. Oh. 1 meter by 15. Tenderana mai. Ine tamu. Haizopiringisha nene iyi handisi. Zopiringisha idzi. Pachezi anofanira kuita kungoti 5 meters kubva patende. 1